ndinofara kuti nhasi ndiri kuno nevandiperekedza vese kuda kutenda kuti tauya kuzotaura mashoko. Ndichataura zvishoma nokuti kutaura kunanzwa kuti ndo zvandakagara ndichiita, ndo basa rangu rekutaura. Saka ndichataura, kana ndapedza ndichazoparura chirongwa chekupa mainputs epfumvudza ekuno kuward 30, vamwe vese vozotevera vachipiwa. Saka ndichada kungotaura zvishoma maringe nezvirongwa zvedu zvatiri kufamba nazvo sehurumende panhau dzeagriculture. Ndofunga mese maiko zvino vanhu vese vakuziva kuti mwaka wedu watakatarisana nawo unenge une mvura yakaita shoma. Hazvirevi kuti mvura haiko, mvura inongouya, asi iko zvinezvi ichauya yakaita shoma. Ndo mwaka wedu zvaunenge wakaita. But isu sevanhu veku Ministry of Agriculture takagara pasi tikaona kuti ayo ibasa redu kubatsira varimi kuti vazive kuti saka voita sei, nekuti ndo mubvunzo unenge uchida kuanziwa iwoyo, wekuti saka zvamataura kudai saka toita sei. Isu sevanhu vakangosvinura unofunga maona kuti hatinyadzise. Ini pano ndakamira kuti dzii nedumbu rangu. Mai vayo kuprovince varipi ngavasimuke muonewo zvavakaita. Vanhu vekuagriculture havanyadzisika nakapisi. Vekudistrict kwacho sumukai toni. Musagara pasi. Supervisor wekuno chai ngaasimuke mumuone kuti vanhu veministry of agriculture hadi munomuona kuzoshaya yake mari asi so tinokutendai veministry basa redu kufunga chigara yenyu pasi. Saka tauya kuti tizoanza kuti saka toita sei. Saka we are on a crusade yekufamba madistricts ese nemawards ese tichitaurira vanhu kuti saka todini mwaka zvawakamira wakadai. Ndizvo here nhai varimi uku? Ndizvo here nhai varimi uku? So toda kuti isu tifambe tese so that hapana murimi anozorima asingazivi kuti anorima sei mwaka watakatarisa uyu. So isu tine zvirongwa zvakawanda zvatakamisikidza taona kuti mwaka wedu wakamira wakadai. Chekutanga ndo chirongwa chataunganira pano. Ndichazotaura zvimwe zvacho muchidimbu, asi chekutanga chatakaunganira pano ndicho chepfumvudza ichi. Tese ngatimboti pfumvudza. Tese ngatimboti pfumvudza. Pfumvudza zvinongoreva chirongwa chapresident. Toda kutenda DCC vataura panapa. Vakati chirongwa ichi ndecha president. Mainputs epfumvudza anopiwa munhu achera makomba. Nekuti kumwe kwatinombofamba tinonzwa vanhu vachitaura zvakawanda. Mainputs ya president ngaangopiwa vanhu nekuti tangataneta tichimhanya tichivhota. Saka takufana kungopiwa mainputs nekuti takavhota. Kwasina kuvhota ndiani. Vamwe voti vaichera makomba vanga vane usimbi hwekuenda kumusangano, ndosaka vakawana nguva yekuchera makomba. Imi kai hatidi maexcuse panyaya yepfumvudza. Munhu wese ngaachere makomba, tevere opiwa mainputs. Saka pakashatei apa? Munhu wese ngaachere makomba ake, tevere opiwa mainputs. So chipfumvudza chirongwa chapresident, mainputs acho ndea president. Vanochifambisa ndeve Ministry of Agriculture. Madhumeni iwayaya. Madhumeni anochema chaizvo nekuti mukati medumu mune varimi
vane pamuromo pasingamharwe nenhunzi, vanotukirira madhumeni, kunge madhumeni ndiwo anogadzira mainputs, kunge madhumeni ndiwo vakagadzira fertilizer inonzi D yepasi. Vanotukirirwa kusvikira vashaya kana pekufamba. But ndasida kuti nditaure kuti madhumeni nevanhu vekuMinistry of Agriculture vanhu vakangotumwawo naPresident kuti svitsai mainputs, muchiasvitsa nemhando iyi. Ndizvo here nhai varimi? Saka madhumeni inhumwa dzakatumwa kuti imi agriculture, GMB involved as well, included there, endai teedzera gwara iri. Saka hakuna mudhumeni ane power rokuchinja madistribution modalities ema-inputs aPresident. Ndizvo here nhai varimi? Saka musatukirira mudhumeni, nokuti akangotumwawo nebepa rakanzi enda undovapa uchitevedzera izvi. Saka mudhumeni haachinji. Ndosaka muchiona kuti ma-inputs aya anouya pachena. Hakuna murimi anonzi anotenga ma-inputs aPresident. Anopiwa pachena mahara. Ndizvo here veduwe? Ndizvo here nhai veduwe? Hatidi munhu anonzi bhadhara kuti zita rako rinyorwe. Hatidi mazita anonyorwa zvatisinganzwisise. Mazita ngaangonyorwa according to kuchera kwamaita makomba. Zvino unozoona kune imwe nzvimbo yandakaenda kuna vanhu vakanaka. Unoona pamusoro pelist iroro panenge pane girlfriend yaSabu, tevere girlfriend yaKansela, tevere girlfriend tevere anotenga doro, tevere anobhadhara. Pasine vanhu vanotengesa mainputs aPresident. Pasine vanhu vanoisa mazita asiwo palist remainputs. Ngazvifumurwe zvese zveuori hwemainputs. Ndauya kuno kuti ndikuudzei kuti wese munhu wamunofungira, chero mukarota munhu wamangofunga uyu anogona kunge achipa mainputs uyu, tiudzei. Iye munhu anosungwa kuti siku. Munhu wese abuse ma-inputs pasinaye. Minister vedu isu agriculture vakati takuda kutopa reward yema-whistleblowers nekuti vanoba ma-inputs munovaziva. Ndizvo here nhai vedu uko? Vanoba munovaziva ka? Vanotengesa ma-inputs munovaziva ka? Vanotengesa ma-fertilizer aPresident mumakapu. Vanhu ivavo ngavaripotwe, vafese the consequences. Toda kuti fertilizer nema-inputs aya aende muvhu tiwane kudya kwakakwana. Chiri kuita nemafuta okwana nemakore okwana matatu. Saka ine chirongwa ichochi chepfumvudza. Saka isusu chakatibatsira zvikuru kubva pachakatanga. Chisati chatanga isusu taiti tikarima taizosunza masoro kutenga chikafu. Asi kuya kwakaita chirongwa izvi zvakatanga zvichidzikira kusvika izvozvi hatichatengi chikafu. Takurima chikafu chedu chakatokwanira. Kozairo gore rino ratiriro riro wakatiumisa kuti mvura ishomanani kuna mvura yakakwana. Saka wakati minda ngaimaucha. Saka takachera makomba tikamaucha kusvika kwakaona wakati machira maita ndochaiwa tikuda magara muchiita akanaka. Saka wakachita toda kuti titi uye ukuru vanhu vachaya kuzoona zvatiri kuita kuno. Asi ari madhumeni ari kutitisa izvozvi. Zvikuisa kunewo ari kuteedzera zvekutaurwa nemadhumeni zviri pakanaka. Ndizvo zviri kufamba. Inini ndinoitwa Baba Mutena, Apisha Mutena. Tikati pachitupa pana Matasha pachitupa ichi. Asi
madzimai yangu aya tundine madzimai 3 mwapo akeba saka zvinhu tichingoita nemhuri yangu tichingoti vana vangu madzimai handei tichita basa redu kusaka muchiona zvazviri izvozvizvi ndichingoita nemhuri yangu kuti ndingati munda wangu unokwanisa kuita hekta asi handisai ndapedza angu chera miseba pakambocherwa ndikupapa pakamafane pasatibatigai mukurima chi izvozvizi munde mechibage but ndinorima futi cotton ndorima mabhanana kozaya horticulture izvo tinoita zvemadomasi kebeji nechibage nebeans mundare kumba macho ndeape machallenges amamuchimbosangana nawo kubva pamakatanga kusvika pamari izvezvizvi ngatiti kutanga chirongwa chisa chapeta tine machallenji enzara nekuti taigara tichisangana nenzara tichizonetseka nokutsvaga mari kuti titenge chikafu asi kuya kwakaita chirongwa icho chepfumvudza divi renzara kwakusina machallenges amwe achakada kuti titire zvinhu zvachiri emari yavo mari emari pamwe pacho emainputsi saka tichingosimuka mbichana fertilize ndezvo zvatiri tichifunga kuda kurima zvekuti maishuvira kuti mukawana rubatsiro runenge rwakarerekera